Hello guys, my name is Nigel Sipea, also known as Tsoka. Ndokuda kukutsanangurirai hope dzangu dzandakarota. Ndakanga ndaronga rwendo neshamwari yangu tichida kuenda kugomo kudomboshawa kunonamata. Asi usiku hwezuva iroro tichida kuenda mangwana acho, tine hope dzandakasangana nadzo. Ndidzo hope dzandiri kuda kukutsanangurirai. Sango racho raisatyisa zvekuti ungafunge kuti mungaitika zvese zvaitika imomo. Iwo timu iyi yakanga yarongawo kunofarawo neshamwari dzayo chiri chikwata chakadaro. Ineniwo ndakakwidzawo neshamwari yangu tichida kunonamata. Inini ndichingobva kukwidza nabhururu wangu, takabva tarasana. Ndakumutsvaga ndakabva ndasanganawo nevamwe mai. Yes kanzi jaya rangu kumakadini. Tiripo makadiwo. Mamusi ndaitoka challenge. Ndandichienda kugomo kunonamata zvino ndarasika road. Amungete ruzivo kunonzi chiko. Kugomo rekudomboshawa remureza. Rinozikanwa mwanangu. Rimbonetsa harirasika, kana usingakuzivi ndinokuperekedza ini. Nditevere. Panguva iyi ndakafara. Ndikati chokwadi ndaona munhu anondibatsira. Handina kufunga zvakawanda kana kubatwa nekutya. Asi chaindinetsa isaundi yaibuda munzeve mangu iyi. Saundi iyi yaibuda pese paida kuitika mashiripiti akadaro. Asi nekuda kwesango racho rarisingatyisi, ndaingofunga kuti zvingori mupfungwa dzangu. Ndakangoti warairwe kwechinguva chiduku. Hameno zvakangoitika, mai vaye pachena ipapo vakachinja kuita chisekuru. Ini ndiye Tsoka ndibereki. Ndamhanya chimutunhu, handiziye kwandaienda nako. Ndopandakasangana neumwe mukomana wetimu iyi aida kutozvibatsira wake. Ubva wapweyo? Ubva kupi? Asa musi wamwe chete. Wamwe chete wapo. Unonzani? Uri kubva kupi? Ndakazama kumutsanangurira zvese zvakanga zvaitika nezvandanga ndaona. Asi mukomana uyu haana kundibhiliva. Ndanditsvaga weyo kuenda kugoma ndizve. So ndasangana naumwe madha so. Pandavabvunza weyi, ndinoda kuenda kugomo rekumureza rekudombosha. Obva wati anokuziya. Then obva wati ndikuperekedza nditi. Ndakuvatera. Handanyatsokunzwisisa hangu bro kuti chichaitika. Like wazongochinja kuita nge like waita murume. Then panguva iyoyo handiti wabva wangoshaika. Inzwai nini? Bezangu, unoramba nje? Unorwa ganja? Nemda. Handikutara nyedzo kuenda kuchechera. Bezangu, inzwa. Munomo togara tichimuuya. Unza, chiita zvakawanda, chiita mabride, chiita magirls. Amiitika zvokutaura izvozvo. Ndokwamuri kuenda? Marvin! Arombaje. Haana kutora nguva akabva ashedza vamwe vake kwanga vari. Havana kundibhiliva. Akanditora semunhu anotora zvinodhaka. Asi kana neniwo zvaitondishungurudzikawo kuti zvaitika here kana kuti illusion. Chata ganja. Buwa.
Wanitadzisa ndokuisa musoro ona mashizha ndatorasa. Wanitadzisa iwe, wanitadzisa. Pesa hanza aona munhu achidisappear achiita magic. Ndingatipedze nyaya. Gulezi. Hazvina kutora nguva pakabva pasvikawo mumwe musikana. Asi chakandishamisa ndechekuti dhirezi raanga akapfeka ndiro rimwe chete ranga rakapfekwa namai waye vazochinja. Ndicho chinhu chakandityisa. Taura nyaya yenyu kuti nyaya yakamira sei. Ndakubvunza kuti munomu mirai. Munombeta noita zvemamagik here zvokudisappear muno. Izvozvo zvoga. Sezvizvi. Tese takabva tatiza, vamwe vakaenda nekwavo, vamwe vakaenda nekwavo. Gurupu iri ndopa rakaparadzana rikaita zvipoka. Ndakaenda nechimwe chipoka, chimwe chipoka chikaendawo nekwacho. Kumana. Akatamanya. Basi mabegi saka chapeki. Tsono, tiri kupi tsono? Iyo mpesiwo. Uribva kupi? Uri machitera. Pesi machitero. Nawe shingi. Yo, Eva. Tudaona neunhu kuno. Tsono, uyo ari kuratidza kuita unhu. Movhen ari kuuya kwamai manje so. Ndogara pasi. Kutamba. Iyo mpesiwo usati jairira zvinzwa. Iwo ndo munhu ari kutonzera munyama kunoki. Wabva nekupi? Unogara kupi? Uri kude. Ipa patane confusion. Asi tamboziva kuti kumba toenda nekupi. Tuzotoenda sei kumba? Iyo mpesiwo toenda kumba mpesiwo. Utori kudikewo. Ayo mpesiwo toenda kumba manje mpesiwo. Ndozokurowa manje. Mpesiwo toenda kumba. Guys, ande. Pane zvose zvakaitika izvi, ndinda kupiwa mhosva, asi ndini hapana chandaisiwawo. Vanga vakusandida kuti ndivateere, asi handisina chekuita, panze pekutongovateera kuti ndifambe navo. Chimwe chikwata chakaendawo nerimwe rutivi. Ndanete. Shingirira baby, ona zvotoona kusha. Shingirira tongoenda sha, ona zvaitika kusha, vamwe vakazitomboziva kuti vari kupi. Shingirira iti tongoenda kumana. Musadaro, shingirira titongotsvaga rodhi enda kumba titongogara. Asi guys, muri kuramba muchimbotaura zvei. Kumusikana wangu ndichaita sei? Musikana wei. Hayi wakutaura zvemusikana pasituation yakadai sha, inda uchidare. Mai vake kuita sei kwachure kana atofo. Pamwe aenda kumba unoziva sei? Pamwe atoenda kumba. Amani murebesa nyaya. Dai totsvaga rodhi tienda kumba. Hamufana wangu nemono chokwadi iyoyo. Dai toenda padhina uma. Atitsvage rodhi. Kunoita tutozoti tatoniita tese tatoniitawo saka handiya mwana. Ndanga ndisiko hangu kwawakaka wamhanyira vaenda kudivi ravo, asi ndinovimba kuti yaingova mhere vachibvunzana vane mibvunzo isina mhinduro, sezvo wakanga wambonditora semunhu anotora zvinodhaka pandanga ndakambowatsanangurira, asi vakazozvionerawo zvichiitika maso avo. Kuchiko mavi. Waida. Chi. Sipachita sei. Pachija. Hatichabva kuno kusika. Iwe tongogara pano. Chimbomira mani. Dei tafamba somewhere, maybe togona kwana wei kana pane dzimba. Tofambawo togona kwana wekufunza. Anokwanisa kutibatsira tikadzokera kumba. Kune dzimba? Kumusikana wangu wandasiya. Musikana wako kuita sei kwewe? Sekuru.
Makadi sekuru? Kusekuru ndachikumbira wakakubvunza rodhi inoenda kuHarare. Sekuru, ndaimbira kukubvunza ka rodhi inoenda kuHarare. Isu takangoti fambei chinhambwe ndokusvika patakangoti ngatigarei tizorore vanhu vaneta, vanhu vakabatwa nehope kurara. Asi inini ndanga ndisina zororo mupfungwa dzangu, handina kubatwa nehope. Muka. Sekuru yako. Boys. Hey. Ali mzee. Ande amana, ande. Mpezo wangu. Utenda kupiranga nokutenderera mpezo wangu. Ndaneta mpezo wangu. Ndaneta mpezo wangu. Apa pafeya hapana achaziva kuti tobaya kupi. Ari changu wapo guys. Tadi yedu tikaenda kana pamusoro pegoma apo maybe tokunongowana way yekuti tokunosvika kumba kana kuona mashops somewhere padhuze. Tobatsirika. Andi guys, andi. Panguva iyi vakanga vakundinzwisisa, vakundibvunza nzira yekuti tofamba sei. Asi papane chimwe chisikana chaifungawo mukomana wacho akanga aenda nerimwe boka. Ndakatanga kuvalida sekunge ndinoziva sango iri, asi hapana chandaitozivawo. Ndiye Dhuma nechimwe chikomana chakapfeka bhachi rinenge rasekuru waye. Inini chainyanya kuita kuti nditye kudaro inyaya yesaundi yandainzwa munzeve dzangu. Anangene sekuru waye. Hawana nefuti. Usona zibashira. Rimwewo gurupu rakanga raenda nerimwe saidi. Tanga tisiri kuziva kuti vachiri vapenyu here kana kuti vachirongodzengererawo nesango zvataingoitawo isusu. Asi chandaiziva, chandakaona, hapana munhu akanga ati afa aurayiwa nezvinhu izvi, asi zvaingooneka zvichidhisapiya. Saka taisaziva kuti zvinouraya here kana kuti zvirongotichikidzira basi. But guys, ndani nzara. Nzara shawa ikomba mimi. Apa fena Asiona munhu akabata chingo. Ndiwe munhu wadi kumbotira kumbonokumbira. Guys, patafamba tesa bamboona kana musha kana mashops achiwana kupi chingo. But wao nekuno kwachipeka mabhachi eblack ni. Sekuru waye.
No, she. Hmm? It's scanner. Ah. Jine. Atuwai wabunza. Pana. Kuna sengeti sachararamo. Ah. Mbona sikudara futhi? Sikangatone mama wangu. Komana wangu. Na baba wangu chayo. Ah, nukuna uwaona tika. Tenda katotera ali tisinambo kufamba newewe. Pamwe dai tisingatouye kwese kuno. Komirire. Tunza msango wefambisa futi nayo. Kapfungwa kekuramba wachindibhlema kaisabva mavari. Kurimwe gurupu iro pakadonha musikana wekutanga akabuda furo. Ndo pakatangira mawani nesiriyasi yakanga yapo. Isu saidi kwedu tanga chiri kungofambawo tichingodzengerera naro sango. Mawani akatangirawo pakatanga chikomana chachiri pamberi pedu kubuda ropa mukanwa. Panguva iyi vanhu vakatanga kufa kumagurupu ese. Nje. Haina mfungulo yangu ikaramba ikienda mbele. Kone. Ya, chingonitsikana nenhau yaEva. Ah. Asi one shuwe wewe. Shangafunge mna asipo uchadza wo asini na usundoona kai. Pai. Ndoita sei? Unoziva inini ndakanotora Eva kumba kwavo. Vabereki vake vari kuziva kuti Eva izvezvi aneni. Nechibaba ndovobvunzo. Vanhu vese vafa tinavo. Havasi kuzivikanwa kuti tisu takanovatora. Usadaro iwe. Unoramba uchingoti Eva. Pamwe akatofa sha. Usadaro iwe. Kufa kufa. Aisimbori mhosva yako kana zvatongoitika zvaitika. Ndosakangana kuti ini nditori newe. Saka uchaenda neni ndichatoenda. Nerimwe boka tanga tisingazivi kuti tichasangana here kana kuti hatichatoonani zvachose, uye hatichazivi kuti vasara vari vapenyu vangani, vakadonhedzwawo vangani. Isi takangoramba tichingofamba tashuta kudaro. Asi ini naEva takatanga kuwirirana. Izvo zvakarwadza chimwe chikomana chakanga chiripo, nekuti Eva aiva nemukomana wake Malvin waangasiya kurimwe boka. Asi taisaziva kuti Malvin achiri mupenyu here kana kuti adonhedzwawo. So, wati uriri wamboudya? Chiko. Gosha uriri. Kwa mumusareko guys hande. It's fine. Atikuya. Tutera mpesangu. Sachi. Bo. Munduru. Uriri. Sisi mwisho kama. Munduru wana uriri. Wewe mimi wewe. Auna uno na nasi. Ausune yara. Ndo Malvin akamona no mudzoro kudi. Usere dzungu dzikama. Wasinza. Kana nitaura maboys. Kana nitaura. Panguva iyi zvakabva zvasvika zvese. Sekuru vai
naamai vaye kamwe chete. Kana nini ndakanzwa kupera simba ndichiti apa ndo pataperera, asi ndakabva ndapepuka. Hama dzangu, ndibatsireiwo. Ndiri kufanira here kuenda kunonamata kugomo uku, kana kuti hope idzi kudzirwa nemagumbezi? Ndibatsireiwo mucomment section. Ndini wenyu Nigel Sipea. Ndatenda.